Greetings, welcome back to Peter's Passion. Ndinogamuchirai pano ndichiti mauya. Nhasi ndauya continuation yestory yangu. But this one ichava a bit interesting nenhau yekuti muchange muchimbosmailawo mbichana because haisi deep zvekunyanya kutsamwisa kana kubata moyo stereki. But anyway, ndimbodzokera nemi back pamashure kuti muzive pandakambobata. Right, pane paya pandakataura ini ndakati ndakakura ndisina bhutsu, ndakakura ndisina hembe kubva grade 1 kusvika form 3. Ndakazozvitengera uniform yechikoro ndaa form 3. Handambopfeka uniform yechikoro kubva grade 1 kusvika form 3. Ndakatenga uniform mushure mekunge gogo vangu vandipa a piece of land ndikarima cotton. Ndakakohwa cotton kakari almost half barrel ndobva ndanotengesa ndikapiwa $63. Pa $63 iyoyo ndo pandakatenga a pair of shoes, uniform, kana maiziva tumwe tumahembe twataipfeka mukati, so tumahembe twakanyorwa kunzi Obama, so kakani malaini twakanzi Obama. Somewhere kuma around 2010 ikokoko kunana 20 gumi ukoko World Cup pane zvihembe zvazviriko nezvimabhandi zvazviriko zvana Ronaldo na Messi, chekuti waiti ukari tonge wakuda uri pidigura bhandi so raibuda Messi, ukaita kunge wakuridzosera ukorobuda Ronaldo, kana uchiaziva mabhandi iwayo saka uri munhu mukuru. Anyway, hande ine nyaya. Now nguva iyi yakanga iri nguva yekuti Peter muzukuru wagogo akanga akukura, anga akuswitcha from being a boy to an adult. No turning point yaya yekuti mukomana akuva murume. So vasikanawo vanga vakudiwa. Ine ndoda kuzivisa vana mai ana baba nana mai vari kuona izvozvi right now. Kana une mwanasikana kana mwanakomana wako right now ane 15, 16, 17, chitoziva kuti zvevakomana zvatove mumusoro. Even usati wazviona, even usati waona anything zvichiitika, ziva kuti zvamo mumusoro ende zvamo munyama. So panguva iyoyo 16, 17 tatakuda kutotsvaga vasikana, but inini manje ndainyara vasikana nenhau yekuti ndaingove nesame hembe idzodzo ndaisachinja, ndaisina bhutsu, ndaingori munhu akangosara akangosauka. So ndaingonyarawo vasikana vemuarea. Saka zvandaizoita manje ndaizoudza gogo kuti adamboshanya kwana tete kwakuri about 10 to 15 kilometers away. Ndofamba netsoka ndoenda ikoko. Handingangoti 20 kilometers away. Ndofamba ndoenda netsoka kwana tete ikoko ndonospenda weekend ndiri ikoko. Apa manje uko ndine confidence because vanhu vazive lifestyle yangu. Ndokwandainoitawo zviconfidence zvokutaurawo netwasikana nekudidi. Munoziva life iyaya yekuti a boy is becoming an adult, mukomana akukura, puberty stage kaya ndo time iyo yaya. So ndaenda kwana tete ndichinospenda time hangu ndiri koko for a weekend and stuff. Saka kunge ndisiri pana mbuya kwakaita kuti ndizotanga kuita zvinhu zvazvisiri right because ndiri kwa tete, ndine mwana wa tete muzukuru wangu. So zvataizoita manje taizobva pamba paya toenda kuGokwe Center tonopinda mumabhawa. Tapinda mumabhawa tainotamba radio. Taisinganwi doro, taisingadhakwi, taisingaite anything. Chatainakirwa nacho kutamba radio because kumba kwedu kwakusina entertainment, no radio, no TV. So tainyanya kuendera actually kuGokwe Center chaive chekuti tinoona TV because mubhawa maionekwa TV mahara. And at that time munenge pazvi 17, 18 kana mabhawa anenge akutoti vanhu vakuru vanenge vakutenderai kupinda. So dzimwe nguva manje taipinda mumabhawa paya totamba. Taibuda mumabhawa kuma 4 am. Apa kwatete nekune mabhawa nekuGokwe Center kune kuri again 20 kilometers. Saka ndaibva kwangu kwambuya 20 k's ndoya ndosvika pana tete. Ndobva ndarova dzimwe 20 k's kunosvika kupi kuGokwe Center. Saka taenda tonotamba mumabhawa todi apa taenda tisina kana sendi, tisina kana mari or anything. Taingoenda unoona TV. Taingoti zvauya munzira ndo zvatinodya, zvatasangana nazvo munzira ndo zvatinodya. So ndine mwana wa tete wangu uyu tiri kuita zvinhu izvi. Vanhu vakuru havasi kuziva kuti tiri kuenda kumabhawa, tinobuda mumabhawa raakuvharwa 4 am. But chataita imomo taingotamba radio,
nekuona TV, ndo madhezi ataiona wrestling. So vabereki, watch out for vanakomana nevanasikana venyu. Mukaona mwanasikana wako kana mwanakomana wako 15, 16, 17 akukumbira kungoshanya kuti ndokumbirawo kushanya kwana tete, ndokumbirawo kushanya kwana ningi, ndozodzoka nguva yakati, usapemberera uchiti mwana ari kuenda kuhama yako. Mwana it's either ane boyfriend ikoko o ari kunotsvaga vasikana ikoko, o ari kutsvaga mukana wekungobva pauri kuti anotsvaga kuita zvisina maturo. Because inini that's what I did. Kuti ndibve pana mbuya pana gogo vangu, ndaibva ipapo ndoti ndaenda kwana tete. Pandasvika kwana tete ndotorana nemuzukuru, tosvika todarikira toenda kuGokwe Center tonotamba mumabhawa. Now taizobuda mumabhawa umu 4 am bhawa rakuvhara, tunzi budai. Taizoraripi? Taigona kurara panze pebhawa ipapo kana kuenda patinongotsvaga pekurara totorara. Pakuseni tomuka tipinda mumakantini tichikumbira sadza. Yes, wandinzwa right. Ndakatombofamba muGokwe Center mukantini ndichikumbira sadza, tichitopuwa sadza paya. Inini manje ndaisinganyanyunyara zvekuti semunhu akakura ane nhamo yake yaaitoziva, ndaisinganyari, but muzukuru wangu ainyara because kumba kwavo kwakuri nani. Saka inini ndaitoenda ndonokumbira sadza. I remember the other day ndakatopinda paGokwe Center pane yainzi Eden, yanga ine karestaurant mukati. I remember ndakapinda maEden imomo ndobva ndaona musikana achirongedza maplates esadza rarasiwa, maleftovers anga asiwa nevanhu. Apa papa pane munhu anga asiyawo sadza, ndofunga akangodya nyama akangoseva muto zvenguva diki ndobva atosiyawo. So ndariona sadza riya ndobva ndakumbira sisi vaya vairongedza maplates. Ndikatovati ndokumbirawo sadza ini ndakuwara nenzara. Ndobva vati mira ndibvunze manager. Vatoenda vakanobvunza manager vakangoti amen, kana uchida mupe. Iyo ndobva vangoitawo moyo wakanaka, ndobva vandipa sadza. Apa raitori full plate nemuto nemaveji, but nyama yanga yadyiwa. Ndakatorova sadza paya. Vamwe vangu ndandavasiya variko kubhawa uko vari kunzwa nzara, havapera pawa because pane pasina kana chekudya. Ndakumbira sadza ndatodya zvangu ini. Dzokera kuvakomana vari wiki havasi kana kukwanisa kufamba nenzara. So inini manje ndindaigara kure, but ndandane energy. So ndakabva ndabuda muGokwe Center pandaenda kumba. Ndakadzokera kumba ndega ndikasiya muzukuru wangu muGokwe Center because anga ane nzara asingagoni kufamba. Aimirira kuzotsvagawo chikafu nenzira yake yaitsvaga. So inini ndakatotora chance iyo yekuti now ndatodya, so ndatoine energy, so ndonguva yekutofamba kudzokera kumba iwe. So ndo pandakafamba ndikadzokera kumba. So zvinhu izvi zvakaitika for a long time. Zvenguva yese yebhora 2010 ichichi zvakaitika for a long time. Ndichingoti every weekend ndaidzoka kwana tete. But chandainyanyodzokera kwana tete yanga isiri nawo yekuti ndaida tete stereke or anything. But yes, tete vanga vari munhu ari good. Tete vaindibatawo zvavo zvakanaka ende vaindigamuchira semwana wokumba kwavo, ende izvozvo zvaindinakidza. But the main reason yandaendera kwana tete yanga iri kuti tete vanga vasinganyanyi kundibatirira kuti musaende uko, usadai so. Ndaingoti tikati tete toda kuenda kuGokwe Center, vaingoti alright. Tikati toda kuenda kwakati, vaingoti alright. Saka izvi ndiri kuzvitaurira also kuti like I said, kuti kana une mwana wako 16, 17, 18 achingokumbira kuenda somewhere kuvhizitira hama, usafunge kuti mwana iye anoda kuvhizitira hama. Ngwarira, mwana iye anogona kudzoka ane mimba kana kudzoka amitisa. So zvadaro, I remember mumwe musi takatombopinda muGokwe Center tine $. Apa $, iri manje takafunga kuti toita sei naro. Ndo first $, ratakatenga doro. And that was my first time kumwa doro. But from that time andinazofarira doro futi. Takarimwa tine nzara tiri 2. Day roro handirikangani. Rari the worst day of my life. Ndakubva ipapo handinazombodakana doro futi. Then pane time iyi yekuti unenge uri mukomana wakutena kuva an adult. That puberty stage yekuti voice rinenge rakuchinja, wakuita zvimapimples. That stage ndoda kuti ndimboti taurei nezvayo nekuti inogona kubetsera vabereki, inogona kubetsera vana vamu age iyoyo. Kubva pa 16, 17, 18 ngwarirai vana kana vava ipapo. Monitai zvavanoona, monitai zvavanoita. Because inini at that age takange takuona ma-adult movies, ndopatata kuenda kumabhawa. But let me explain the whole story. So one day vamwe bamunini vanga vane vakadzi 2 vakanorora wechi3. But wechi3 wavakarora yanga ari zera rangu.
So bamuni ava vauya nemukadzi wezera rangu kwandiri, taiwirirana minyati yedu because tatiri vadiki. So I don't know, for some reason ndingati ndakatanga kuda mainini vaya ndakatanga kuvada, but later I ended up realizing kuti pakange paine also mushonga wakatoshandiswa, because I remember mainini ivavo vaiti ndikanotorwa mapictures kugokosenda aya ekuprinda aya, ndikanotorwa vaiva vachitenga mapictures angu kwandiri. Even ndatotora $1 vaiti okay ndokupa $2 undipe picture rako. So for some reason vaiita zvinhu izvozvo handizive kuti vaizviitirei. Ndaingoto sinzi ini ndakatotora $1 ini ndiri kutoita profit, saka ndaivapa mapictures angu ese. So ndakatanga kuvada zviya zvokutovada zviya zvokuti I could not control myself. Maybe she did that spiritually handizive. So I ended up telling mainini ava kuti ndaivada, and vaingopindurawo zvimwe zviya zvokuti ndochawadza baba vako zviya zvimafanisi zviya. But it really affected me zvokuti handina hangu chandakaita, handina kubatana navo kana kuita anything navo, but mudiro wandaivaita wakange beyond. Ndakaizoita almost like inonzi soul tie, ende zvaive spiritual zvekuti ndakazotono zviporofitwa kuti kuna mainini vako vaikuda zvisingaiti, mainini vako vakadai muupenyu hwako. So zvakandi affecta big time. So izvi handifari kuzvitaura, but I'm just saying kuti umwe munhu adzidze. Vana baba kana mune madzimai enyu echidiki, tarisai mutambiro wavanoita nevanakomana venyu. So izvi ndiri kuzvitaurira kuti someone adzidze kuti haufaniri kutrusta anyone, kuswedera pedyo nemukadzi wako, anyone kuswedera pedyo nemurume wako, angava mwana wako chaiye, angava ani. Haufaniri kana tomboti wazorora a step mother, or unofanira kutomonita munhu wako nekutarisa relationship yavanayo. Vanhu vanogona kunge vachisekererana, zvekutosekererana zviya zvekuti unenge uchiti mwana wangu ari kusekererana mainini vake nastep mother vake, but izvo kusekererana kwacho kune rudo, kune mafeelings involved, kunotori nerelationship yakabuildwa mukati. So inini ndiri kuti nhasi unoyu usatruste anyone close to your wife, usatruste anyone close to your husband, because inini pachangu my feelings deceived me. I fell in love with my mainini, though hatina zvatakaita, but I fell in love with her. No matter maybe she used my charms and stuff, but I fell in love with her. But zvakangogumira pamashoko, zvakangogumira verbally, hazvina kuzopinda physically, but I fell in love with her. So don't trust anyone. Mwanakomana wako nestep daughter, kana as long pasina ukama uri serious wekuti blood, yeah, as long pasina ukama wekuti blood, I'm telling you. But even wekuti blood, nyaya dziri kuitika, incest iri kuitika, macousins chaiwo vari kurara vese. So even une mwana wako mukomana nemwana wako musikana, watch mutambiro wavanoita. I watched these things happening in my side. Zvinhu zvakawanda, not only this, it's not only this. Pane zvinhu zvakawanda zvaiitika tichitokura tichiona kuti uyu nehanzvadzi yake, uyu naningi wake. Saka inini advice yangu ndeyekuti usatruste different genders together. Mwanakomana wako nemwanasikana wako kuti varare mu one room uchifunga kuti vacharespectana nekuti blood, they won't be the first people vachaita chinyangadzo ichocho. So I'm warning you as someone akabva ikoko. I'm telling you, I had no boundaries when it comes to my feelings ekuti ndinodani. But mostly zvaiitika patime iyo yepuberty stage. Puberty stage iri dangerous. Watch your children, protect your children. I'm telling you this. Zvenyu zvamunotaura zvokuti hanzi this guy is my male friend, hakuna chinhu chinonzi male or female friend. Iwewe mukadzi nemoyo wako unogona kunge uchitoda zveshuwa, ende utori shuwa zveshuwa kuti this guy is my male friend, but in his mind, the mind of a man is so corrupt and bad. If minds of men could be printed, inini ndiri kukuudzai, inini ndiri panapa,
hanzi kukurukura hunge wapotswa. Dai pfungwa dzevarume dzaiprintiwa kuiswa pabepa kuona zvanga achifunga. Even murume anga ari muchechi akatarisa mukadzi, kuprinda pfungwa dzemurume ari muchechi. 80% yezvazvifungwa vakadzi. Murume anobvisa munhu hembe nepfungwa, brain, kukurura munhu hembe nepfungwa. Iwewe uri kufungidzira kuti ishamwari yako. That guy is my friend. No, he's not. I'm telling you. All the times murume panoita a female friend anenge akamirira that one day rauchawira in his arms, wagumburwa neboyfriend yako oya wokuisa maarms ake. He doesn't care kuti iwe udanana neumwe mukomana uri kuti izvozvo haana basa nazvo. But one day is one day. Unogona kutouya uchimudza nyaya dzako dzese kuti mukomana wangu atoti zvakati nhasi, mukomana wangu anenge achitozvinzwa achitozviteerera achiti sorry asi mufeso wako. But akamirira that one day. If you want to try this, unotoona izvozvo kuti hakuna. It's very rare kuti murume apiwe an opportunity to sleep with a woman obva ati handisi kuda oramba. Anorambira ma-consequences angazouya after. Kwete nokuti haasi kuda, no, anenge achitoda, but anorambira ma-consequences. Iwe munhu anozowanikwa akagonyerera mbudzi, dongi, huku kana mhuka, wondiudza kuti anozorega nekuti munhu ihama yake. Munhu anozorega. Hakuna chinhu chinonzi female friend kumunhu komana, kumunhu wechirume. Vakadzi vanogona kuzviita kuti munhu weshamwari yangu, no strings attached. But murume akamirira one day. So iwe baba iwewe, kana une mukadzi wako ane a male friend achikudza kuti uyu munhu ishamwari yangu kubva kare, ziva kuti iye anogona kunge atori right, atori sincere kuti this guy is my friend. But that guy, it's like kiti iri kureiza gonzo. It's like munhu ari kureiza shumba, ari kuchengeta shumba, kutora ka baby lion ukachengeta kusvika kakura. One day ushumba uchapinda mukati meshumba ukadisappear. So this is my advice. This is my warning to you, mothers, fathers, brothers and sisters. Even mahagi chaiwo, tambirai kure. Ndiri kutotaura even hanzvadzi dzenyu dzamunohaga idzo dziya dzemuchiti hanzvadzi dzangu, hanzvadzi yangu ndoihaga, kamwana kamai vangu ndokakisa. I am telling you, the mind of a man is wicked to an extent. Hamuna idea. Do you hear what I'm saying? Hamuna idea. I'm telling you how wicked my mind was before I got married. Unoprinda an image yemukadzi wemunhu kana kuprinda an image yemumwe munhu. Kumukurura hembe achifamba munhu achitozvifambira hake, unomukurura hembe even ari muchechi. Nepfungwa idzi dzemurume. Pfungwa dzemurume dziri dirty. Kana uri murume, confirm with me, and if you are an honest man, you agree with what I'm saying here. Imi varume imimi mune vakadzi venyu vanowirira neshamwari dzenyu zvokusvika pakuhagana nekudidi. I'm telling you, chinhu chese chakanaka chinodiwa nemunhu wese. Kana mukadzi wako akanaka anodiwa nemunhu wese. But the reason why mushamwari yako isiri kunyenga mukadzi wako ingori chete nyaya yekuti anotya ma-consequences. Zvinhu zvichazouya after kuti vanhu vanozoti chii ako tikazobatwa. I'm telling you. Munondiudza here imi kuti hanzvadzi nehanzvadzi vakasara vari 2 pano pasi pezuva vanotya kubatana. Havatyi kubatana because hapana achabvunza kuti maitei. Hama nehama dzinobatana, hapana achabvunza. But the reason why vasingazoite, even the reason why mai nemwanakomana wavo vasingaite izvozvo inawo yekuti vanoti zvinonyadzisa. Why zvichinyadzisa? Because zvinozozikanwa nevanhu. Kana zvisina kuzikanwa chete, kuna namai vari kuzviita izvi. Hazvisi zvitsva izvi. I'm telling you. The only thing I'm telling you, watch the mind of a man. Kasisi kako kauri kuunza pamba kamuramu kaya kari kunzi muramu kachidzi katitengerei phone ngatidai. I'm telling you this because I'm a man. Panapa pachaniwo panapa ndo pamuchaudzwa chokwadi chese about a man, and I will expose myself and I will expose the mind of a man. But akusi kutsvaga harm, akusi kutsvaga kukuwadza. Inyaya yekuti mungova careful. Mungova careful. Varume hadzisi shamwari dzenyu. I'm telling you, murume haisi shamwari yemunhukadzi.
anogona kunge atori nemusikana wake uko uchitozviziva, kana kuti achitoita zvevasikana hobo uchitozviziva uchifungidzira kuti ndimbofinda danana naye uyu, kana kuti iwe uchitoti this guy is not my type, handimbodanana naye. One day uchafalla into his arms. One day muchaita ka privacy kanguva kenyu muri mega. I'm sure even imimi muri kunditarisa imimi papapa mune experience nemunhu akanga ari shamwari yenyu. Mune experience nemunhu akanga ari shamwari yenyu. Hamusani mambozviona here zvokuti uchisiyana nemusikana waunenge uchidanana naye, shamwari yako inenge ya next ichitevera. Wotozodai wotona musikana wako akutodana neshamwari yako. Chiko naye wangu. Ndo zviripo. Inawo yekuti aimuda kare nenawo yekuti musikana uyu akanaka. But chaairegera kumu-approach airespecta iwewe. But because iwewe hausinei nemunhu uyu, hausinei naye masiyana, akutotora that opportunity. Ndati inini chakanaka chodiwa nemunhu wese. Kana mukadzi wako akanaka anodiwa nemunhu wese. Kana murume wako akanaka anodiwa nemukadzi wese. But vanhu chavanoregerera chete kudanana nemunhu wako ma-consequences ezvichauya after. So my story continues. Tichienda kubva patakaisira. Saka nhasi ndinoda kushare nemi witchcraft experiences nezvinhu zvakazoitika muupenyu, zvimwe zvandanga ndisina kutaura pa part 1 ne part 2 yenyaya yangu. So village ndakakura kwairoiwa, kwaive nemishonga, kwaiita zvipoko. Yanga iri nzvimbo iya yekuti munhu aigona kuti achienda pa bus station aigona kutosangana nemunhu wotokurukura wototaura, munhu iye pamwe anenge atori nembwa, wototaura nyaya vachitoti muri kuenda pa bus station, kuti ndiri kuendawo ipapo. Wotoenda vese wotonosvika. Aripo umwe mudhara aitombonzi akazviita, ainzi Mudhara Mutapi. Wototaura nemunhu paya, wotosvika pa station, bhazi richiuya wobva waona munhu wanga unaye nguva yese akudisappear. Anongoti ngando oita kana moto achienda mudenga. Ongotanga kufamba akananga kusango kana kuti aingonyangarika. Ndipo pawaizotorealize kuti munhu wandandinaye haasi munhu. Anga ariko futi ma-encounters or ma-experiences ekuti vanhu vaigona kuenda pa bus station, bhazi rotouya, wokwira bhazi. Wakwira bhazi waizopepuka wakarara. Bhazi chairo raenda, but wakagara padanda kana tokakwira mumuti. It was that kind of an environment. Nzvimbo iyi manheru yanga iri nzvimbo yekuti waiti ukadaidzwa usiku, vanagogo vaitokudza kuti usadavire, ende ukadavira for sure voice raienda. Hakuna munhu aidaidzwa tanga kana kuti kuma 7-8 manheru uchidavira wamumba wainyarara. Chero uchitoziva kuti iri voice ranhingi, chero atori munhu zveshuwa, wanga usingachadavire because waigona kudavira voice raimitatwa nemaspirits ukatorerwa voice rako. Yanga itori nzvimbo yakadaro zveshuwa. Yanga itori nzvimbo yekutoti varoi vaitombobatwa nasabhuku, muroi wotomuka akabatwa nasabhuku. I remember even kuchikoro, vana vechikoro vairohwa nezvidhoma. I remember tiri pamasports, umwe mwana wechikoro akarohwa, maticha vainzi ticha Shoko ndobva vatora cooking oil nesalt vakatanga kumukwiza kusvika spirit iyaya kutaura ikati tatumwa hanzi timurove asamhanye asasiye mwana wekumba kwedu, nekuti maybe mwana wacho anenge akatemerwawo here kuti anofanira kumhanya achisiya vanhu vese, because munhu kana akatemerwa akasiyiwa anogona kuvhunika kana kukuvara. Saka zvidhoma zvakarova umwe mwana uyu kuti asasiye mwana wekumba kwazvo. Waiti ukaenda kunonzi kwana Muchina kwaigona kutotambwa bhora manheru usiku, usiku apa isitaifarira bhora. Saka waitonzi usataure anything about it, usabude panze. 12 midnight bhora richitambwa, chitonzwa noise paground, but waisabuda kana kudongorera kana kuita sei, waisatenderwa. Yanga iri nzvimbo yaiyera chisi. Dzimwe nguva zvokuti kune ma-experiences evanhu vanotombonzi vakashanyirwa nemakudo vari mumunda nemusi wechina, makudo machena. Ende kana kuti makudo aigona kutanza aidya munda wako uri musi wechisi. Yanga iri nzvimbo yaitoyera zvekudaro. Pane mamwe ma-experiences aiitika ekuti area yese
maigona kuona muhwezva wenyoka wafamba each and every household, pamusha wega wega muhwezva wenyoka, not nyoka diki, but yaisaita kunge nyoka like chain yanga ichikweviwa, but one night inenge yafamba the entire gokwe yapedza. Kana pachiri ari kurangarira nyaya iyi yakamboitika, wakafamba muhwezva ukatresiwa, vanhu vakatresa muhwezva iwoyo, but wakafamba usiku humwe chete kupedza musha. Hapana musha wawakaskipa, wakapfuura nepamusha wese. Pane mamwe experiences aitika ekuti maigona kuona matsoka eshumba, maigona kuona matsoka enzou nepadzaitira tsvina, but mukadzitresa chero mukadzitsvaga sei amudziwani, amufi makadziwana. Maitonyatsoona kuti pane nzou yapinda nemunda menyu ikadambura muti uyu ikatsika zvibage zvenyu ikaitira ndove apa, but chero mukaronda sei amufi makaiona. Kana ari matsoka eshumba maigona kutoaona kuti aya matsoka haasembwa mahombesa, maironda mugoronda kudii hapana chamaiona. The place was that mysterious. Zvimoto izvi zvipoko izvi, hatina kuona zvipoko kana kunzwa zvipoko paTV kana matheories. Takaona zvipoko nemeso edu aya. Moto unenge uchibvira, unoona gwenzi rinopfuta. Takaona makwenzi aipfuta moto kunge Mozisi izvo. Gwenzi rinopfuta moto kunge Mozisi ndakariona. Zvimoto muchienda kana kuti kuminamato emanheru iyaya, waiona gwenzi kana kuti chimoto chinenge chizimbe chiri pagwenzi, so muchingopfuura, munopfuura makati zii, munoona vhudzi renyu richimira kuti zhiri. Unoita like magoosebump muviri wese, so muri mudima musina kana light, chinhu ichocho ndicho chakalaita pakasango ipapo. Muchingopfuura chobva chati nka, chobva chalaita sango rese. The place was that mysterious. Mazizi aya, chinhu chokuti waitoziva kuti zizi rikarira so mangwana kuri kumuka kwakafiwa. Mangwana tiri kunzwa news dzenhamo. Imbwa ikachema so kune nhamo dzichaitika. Saka nzvimbo iyi yanga iri mysterious. I remember even bamnini vangu chaivo. Ndandiri mudiki zvangu, but I remember vakandishowa nyoka, kanyoka kadiki. Vanga ne kanyoka momwe. Yes, bamnini vangu. I don't know kuti kaive kanyoka kei kana kuti zvaive zvei, but I remember him very well showing me kanyoka ke white kachibuda muhomwe. Katikitiki, but kari kapenyu kachibuda muhomwe. Bamnini wangu munhu yao kuti angari a kind of like MacGyver kind of a guy, wekuti vanhu vaya vaisumudza magejo nemazino, vaisumudza madrum nechichi, varusumudza drum nemazino, vaingoita zvinhu zvaya zvinenge kind of like zvemasaramusi ndo zvavai lifestyle yavo yavaida kurarama iyoyo. So tiri kukura tichirarama mu this mysterious place. A lot were happening. Padhuze nepamba pedu paya pane nyoka yanga iripo, a huge snake, pataiti pagawa because painjenga mvura, paigara mvura. There was a big black snake, but nyoka yoyo waisangoiona pese. And waitoti ukaiona nyoka yoyo chero kataurira vanhu vakuru kuti ndaona nyoka pagawa, wanzo alright, aisiye yakadaro, siye iripo. Nobody would dare kuenda ipapo pagawa ipapo, kuenda kunorova nyoka yoyo. No, nobody. A huge dark snake kuti waiti ukaona kana vhunurwa rayo waitiza. It was huge. Waigona kuti pamwedzi unogona kuiona ka1 yakangoti ndandanda zvayo iri mumuti. Vanhu vaitopfuura so nepasaidi. Hapana aimbojairira nyoka iyoyo kuda kuirova kana kuita anything. So dzimwe nguva even nyoka chaidzo dzainzi ukaona nyoka dzimwe dziri calm siyana nadzo. I remember one day ndandine mfana mudiki, pandaona nyoka, pandandine reken, nyoka hombe. Taingonzwa kama stories emarova mbira, ndobva yasumudza musoro kudai pamberi pangu. Ndandine matombo andandinawo, I think ndandine matombo 3 mureken. Pandarova matombo aya kunyoka iya, andina kuirova, haina kunzvenga, haina kutiza, haina kuita sei, yakaramba yakangodai. Matombo ese aiita kudarika nepaside pehurwa, yakangodai so. Ndibva ndaudza mufana kuti tiza, indakamira. Ova mufana anofana kutiza akamanya, ndikaona kuti akure, ndibva ndatanga kurivhesa
because zvainzi waisafanirwa kufuratira, kana iri mbira yanzi inobva yakurova musoro, saka waisafanirwa kufuratira, waifanirwa kuenda nereverse kusvika wakuona kuti waakure. So ndakaenda nereverse iyo yakangodai, yanga yakareba yakadai, nereverse ndobva ndazoona ndakure, ndobva ndatena ndikatiza, ndikangoisiya yakadaro. The place was that mysterious. I remember kune imwe story iyo handinyatsotoinzwisisa kana nanhasi kuti chii chakaitika, but I remember very well ndiri mutsime mevanhu kwakunovira, ndakangonzwa kuti gwa kubeki huko, and the next thing that happened, ndakamuka mangwana makuseni ndakumba, and nanhasi hapana akandiexplainera kuti ndakarohwa nei, zvakafamba sei, hapana. Even nanhasi hapana akandiexplainera. Koko wakasvika pakushaika, nanhasi havana kundiexplainera kuti ndakarohwa nei. But that zvinhu izvozvo zviri mumemory mangu, ndozviziva kuti I remember ndiri mutsime ndikabva ndarohwa kugodzi. So maybe ndakarohwa nezvinhu, maybe ndakarohwa nemunhu, but dai anga ari munhu, pamwe dai nyaya dzacho dzakazotongwa nemasabhuku kana kugadziriswawo neimwe nzira. But chaitika ndechekuti kumamisha uko kwedu isusu tatisina tsime, chibhorani chachiri kure, saka sometimes waitoenda unobamvura mutsime mevanhu. Saka musi iwoyo ndaitobamvura mutsime mevanhu, but ndaisaba zvokuchera zvokuenda nayo kumba, ndaiba yekumwa, saka ndobva ndakarohwa. So nyaya iyi yakatongoitika, and handitozivi kuti zvakafamba sei nanhasi. Pamba kumba kwabamunini vaigara rimwe side, vana vavo vaigona kurohwa nezvidhoma, wotoziva kuti varohwa nezvidhoma. I was that young, but ndaitoziva kuti zvidhoma, all those that spiritual lifestyle ndaitoziva. So mukandinzwa ndakutaura nyaya ndakukutaurirai kana kudzidzisa anything about these things, ndinozviziva zvinhu izvi. Vairohwa nezvidhoma, tonzi ndaimodaidza nhingi, totonodaidza mudhara aidaidziwa, obva auya odai obata oita zvaanoita, zvidhoma zvobva zvanyarara. I remember zvidhoma zvakatomborova umwe mudhara wemuraini, zvikatobvunza kuti munobva kupi, zvikanzi tinobva kwaMutarani, zvichireva umba kwedu, zvaibva umba kwedu. But kumba kwedu kunani, kataura kumuroora wekwaMutarani, zvikataura zita remuroora wekwaMutarani kwazvakabva. Saka bamunini vavo nemudzimai wavo vakabva vazotodzingwa muraini nenhau yekuti zvidhoma zvakange zvarovesa muneighbor wavo, zvakange zvarova muneighbor wavo, neighbor wavo akatizira kwasabhuku. Sabhuku ndokunobata zvikomana, ndokuzvibata akazvibvunza kuti mabvepi. I remember sabhuku achiuya pamba pedu, because pamba pedu papari panext nepasabhuku. I remember very well sabhuku achiuya pamba pedu achipopotera mbuya vangu, achituka mbuya vangu, uri muroyi wemunhu, zvazodai. But zvidhoma zvakange zvataura kuti tabva kupi, kumuroora wekwaMutarani, zvakatotaura nezita nekumusha kwaanobva, ndobva vadzingwa muraini, vakabuda vakaenda. My experiences iwayo. So pane zvinhu zvakawanda zvaiitika, zvakawandisa. Saka ladies and gentlemen, that was my warning today, and that was my story today. I'll come back with another one. With that, I say goodbye.